ndichisiye makumbaza nofamba kuchiti kwanzi ndinenge ndakabada chimuti ndiye mai chimukuzi vemashoko transport wamukaseko anonaka matomati muzukuru wendefenyuru wanochedza ndi mai makoni handikangane kwini esa kane ngoni terenzi popo mukomana wechimuti kwanzi handichisiye alongside vanigao ise utembo kwanzi chimuti handichisine kuti ndechangu paka Guruve chakuguruve chakamira sei tinenge ndisina kudarika nekwenyu iMach Central right icho kwadi muri Zimbabwe ndapinda ndiri mukati menzvimbo yeMach Central ndiri mukati mekureva mune shoko randinaro mukoma kepoto ari murandakadzi anova ndiye ane mwana mumwe chete akarorwa nemumwe murume ndokugara ipapo bati anotaura mashoko achiti izvo bozvo ndasvika ndinokumbira chichemo pano ndinokumbira kubatsirwa nemuri yeZimbabwe mushure mekuti ona zviri kuitika panapa ndakarorwa nemurume wangu ndarorwa nemurume wangu kutaura kuno kwandiri kuti murume wangu ane 43 years okuberekwa makore 43 kureva kuti munhu akura bati akambogara nevarume vanogona kuita vakadzi vanogona kuita 4 kumashure kwake pavakadzi vose vakaenda hapana akasiya mwana pamba uyezve hapana akagara nguva yakafanana neyangu vose vaingorwa pasi vachienda but handizivi kuti nemhaka yei nokuti handina kukurira mukati menzvimbo iyi kudaro mukoma kebautu vari mukati mekufamba zvakazoitika ndechekuti izvo murandakadzi anoti iye baba vanova ndo vatezvara vepamba apa vakastroka okay vanotonzi ivo kuendesa kuchimbuzi mukati mekupiwa chikafu havanyetsokwanisa nokuti izvo vanorwara rimwe saidi ravo rakatonhora vanobatsirwa saka mwanakomana uyu zuva rega rega pamba apa amai vepamba vanovanzwa vamwene vachona nemurume wake vese vane kereke yavanonamata pakereke yavanonamata vese maprofita but pamba apo pakasvika pakuvakwa imwe imba isikapinde vanhu inonzi ndiye kunamatira kumafodze kuseni everyday vanopinda imomo vachinamata amai nemwana saka zvazodaro ndakaenda mukati mekereke ndaenda kukereke kwandinonamatenderi kwandaisabvuminza kuti era ndakanouzwa kuti izvo wone murume wakakaita vakadzi vakawanda but vakadzi vakawanda vakaenda but pane chinhu zvandinoda kukuratidza zvokuti izvo iwe vachii chakaendesa vamwe vakadzi uyezve mukadzi uyu anoti iye dzimwe dzenguva kana ari mumba nemurume wake akasvika panguva yekuti vanoda kufara vese mukadzi aita zvokutonetsa murume zvokutosvika pakutorohwa kuti wai uchidibanikidza zvoda kuita mukadzi kutora kuno kwandiri kuita akazama nepaanogona napo kuti ndishevedzerewo amai vana apo vavhure dumbu rangu vatarise amai pavakavhura ava vachizoudza inini vakati zvechokwadi bhosho panatarisa amai ava ndiri kuona vane saini yeronda padumbu ravo but ronda iri rakaraunda mazino kureva kuti vakarumwa nemurume ati ndakadzi ndakarumwa nemurume mushure mekuti ndanetsa murume kuti aiwa ndiri mudzimai wako ndinofanira kuwana nguva yako newe kana ndanetsera naye usiku mangwana makuseni amwene vanomuka vachidituka uchidizvo wai uchinetsa mwana wangu but ndinenge tichinetsera triple 2 mumba zvasingazivi yes kuti mwana anoenda kunoudza mai vake kuseni vasatotobuda mumba vanonoka kuti izvo chiri kunetsa mumba wavo cheiko wai musikarare mune zvakanaka kukana munhu asikana nomanikidzirei anenge tirondo vamwene but vasatobuda panze vanenge vaziziva sei right mukadzi uyu akazonzi iye kuchechi kwanonamata ndapota nhasi tiri kukupa munamato usasiyana nemurume wako akabuda panze buda kwaaenda kana achiri pamba tevera ukaona usisaona murume wako sona vamwene navo nokuti munamato yavanoita kuseni yai avaite munamato mumamuya vane mushonga vaunoshandisa murume wako anotoyamwiswa pazamo naamai vake zuva rega rega anoenda pazamo pavanomuka vachienda mumba kunonamata vanenge vachienda pazamo 10 euro shiviri bini 4 mati mwanakomana uyu akura sei 43 years 43 makore ane mudzimai achiyama kudaro saka mwanasikana uyu akazoona mati kuti iko zvozvo vaenda kunonamata vachibvatevera vachibva siya kunamata mwangwana kuseni murume uyu akamuka achirwara arwara kudaro zvekugomera zvokuti murukadzi uke saka amwene pavakati kumuroora ndiri kukumbira kuti uende unoteka mapirizi kunyange tichimunamatsira but pane mapirizi ari kuda runzwa musoro mwanasikana uyu anova ndiye muroora ndokubuda chini ndakuenda kutakishop notenga mapirizi kune about 300 meters mukadzi pakangoti fambei ndokusvika ndokuti kunewo mwanakomana mainotekera mapirizi ndikudzoka achimhanya paakasvika achipinda mumba make iye kwete muimbe kunamatsira yei ndokuona amai vagere mwana tori bisi ari pamunyatso waamai achiyamwa ndokubva apinda vamwene vachibva ngoti ka1 ndiri kukumbira kuti utute zvinhu zvako zvese uyendi regai ndikubatei muromo timbonzwa nawo nthawe gopa na 11 o'clock tiri kubwerera tsopanopa tichibva ka cha 71 chekuguruve kuti chakazopera sei
Noise yakangianisa ku47 yayi. Wakazobunza mari ka? Ari panonzi boss munya ku47. Asangana yakumbara kwachiti pakaipa. Takanganda kuraone vanhu kuproject. Sori pa video ari pakati pano vada kuburwa achituda mari zedu. Ndobva vakumbira. Sakusora zuro vanenge vakato achiti ndiri kukumbira namba dzanesinga. Ndakamupa namba dzenyu. Aufonera izi? I'm not sure. Achiti tawana mari about 3.8 billion rand million. Saka nhasi namangwana tofanira kuti tuisa muaccount vari mapiwe chi mari dzavo because next year season ingatotinetsa. Ari pakati pevanhu vachida kumurwisa. Saka achibva atoti namba dzekumarketing tikamba namba dzaAida ndichiti but kuma-KB ndi vanhu vanzwa vachita sei vachizviita. Saka achibva afona azvikanzi tiri kushowa nemunhu wakafonera handizivi kuti vakazotaurana sei vachiti saka Monday yanga iri Sunday achiti Monday tinenge taka mafoni asingashandi. Saka tiri kutya kuti pai time inenge ikadzima mafoni vanhu vari kuma-offices ukoko vanourawa. Amendo wakazozvifambisa sei? Tathokoza pa ZBC National FM nthawi 3 minutes past 11. But tinokonongedza kaso panokononga vakazovapa. Handiti. 2-3 days zongononga vakavapa. Pane munhu ari kunetsa uyo. KB nyaya yangu ndiri kunoku kubulawayo. Ndakaroora mukadzi wangu nepfuma mombe 5. Ndakabvisa zvese zvaidiwa. Ndagara 6 months nemukadzi ndokubva azvara mwana. Ngokunzwa. Nyaya yangu ndiri kunoku kubulawayo ndakaroora mukadzi wangu nepfuma mombe 5 ndakabvisa zvese zvaidiwa. Ndagara 6 months nemukadzi ndokubva azvara mwana. Akasvika mwana uyu anga akasvika not premature. Yes, 6 months. Ndokubva ndaenda kuma DNA test zvikanzi the probability of being the father is 0%. Zvirava kuti hausiriwe baba vemwana. Saka panoitwa zvavari kuramba nemari yangu. Ndoda kubatsirwa ndiudzirewo bhozvo. Pfuma yangu ndeye $2,000. Namba dzake ari kufona, ari kunetsa kuda kutaura nemi. Saka anofana kupiwa mari yake. Chimbomunzwa ari kunetsa iye ari kuda mari yake. Ati ndakazobvunza something pazasi kuti vachinzi achizomufonera muzobhoza ari kuti Muna ne energy andoda ye. Aye.
sequence setting up with the structures of this league, I call upon the party across all premises to facilitate and support the exercise. This is a strategic move Matola. of our colossal party. Mukadzi yamakazomufonera. Pane namba dzandakakupai. Ndakataura naye zvo kandizo ndine nyaya ndoda kukupai ndichazokufonera. I think kumusha kwanga arorwa kwanga kuchifiwa. Alright. Yes. Okay, ndakatazomupa namba. Ndakazomupa namba dzaGoogle show. Mari zonse 0%. Chico. Hello? Hello? Zirikuita kudiana zirikuita kunyangutana nthawe zacho 9 minutes past 11 pa National FM radio lekezana kandi pasa kutenda kuna Martha Benji Chauke atiwerengera kamfeso muntundi wa Shona Babodze kana Margaret Mudzingwa muntundi wa Ndebele zinango mfeso zirikubwera kana hora za 1:30. Right. Karoi ndanyara ndiko kuti vakuru vechechi vadzidze ngavarege kutora advantage kupfimba madzimai edu Sando kuna Tafadzwa Jomemo Maruma Hoko Terry Bobo Victor Katiyo Aleki Tamanikwa Mai Makoni Edith Gama ndi Nobet Chabeta ari pacho vakane nyama kuurungwe kuti mafundisi vangadzidze nechitiko chakaitika kukaroi baba Isabel. Vanofana kudzidza Kuti vangadzidze kana zvaitika ku next door iwe ndipo unodzidza kuti ndange ndichizviitawo saka zviite naye. Okay. Amen. Chidzidzo kubva kune vanhu. Kana chiri chidzidzo aiwa zvinofadza asi vamaona kuna kutonyudza gejo pakadaro. Kutoenderera mberi. Baba Isabel chimboonai munzwe mashoko anombotaurwa neve traffic vachitaura mabazi ese anoona zvetraffic kuti regai kuvhetemetsa motikari regai kumhanya even mumwe munhu achitoita sei achitofamba anotora paitika accident muchitonzwa kuti motikari yanga ichimhanya achibva ipapo anofamba kana 10 kilometers mbichana mushure me 10 kilometers wotanga futi kunyudza gejo vanovhunduka ipapo azviite naye achingokepa chete. Tsudzura chekugurwe pesa chekugurwe baba Isabel. Chokwadi muri yeZimbabwe nyaya ndanga ndiri mukati mekutaura panapa inova ndiyo yepaGuruve zvazoitika ndezvekuti izvo mukadzi achisvika pamba apa achiona kuti murume ndizvi kuitika ari kutoyamwa muna mai vake amai kuti komama chii chiri kuitika amai vakangotaura mashoko ekuti muroora handidi kutaura zvakawanda newe panapa pamusha pangu rongedza zvinhu zvako uende. Mukadzi ndobva arongedza zvinhu zvake pakarongedza zvinhu zvake akabva arongedza ipapo pakarongedza zvinhu zvake apa anga asina kokuenda ndokutora zvinhu zvake ndokuenda kune umwe mukadzi waaitamba naye anova ndiye ari kuchechi kwavaienda. Yes. Ndobva atakura zvinhu zvake ndokuendesa ipapo aendesa ipapo vamwene vai kwakuchitevera pamba ipapo zvikanzi iwewe unozviziva kuti murooro kumba kwangu
waiwa mugamuchira kuti aise zvinhu panapa usati wabvunza kumba kuti kokumba kwaita sei. Uyakati ndiriona matana aweni ndozvandoziva chirenine andira zvakawanda zvikanzi usamutendere kuti agari pamba ipapo ngaenda mwana uyu achibva afunda kuhama dzake pakafona vachibva vaizomutora. Right, ndafamba nenyaya yemukoma KB. Vanhu vandataura vanokona kuita madzimai anokona kuita vamwe 3 uyu ndiwo chi4 2 vachona vari muguruve munzvimbo imomo. Right, ndakakwanisa kutaura nomwe 1 mukadzi anove akambororwa nemukadzi oyu. Pandaita nyaya yemukadzi anoti iye nyaya yamuri kutaura vabhoshu nyaya yamavenga iyi inini ndiri umwe mukadzi akambogara nemurume uyu handina kusiya mwana pamba apa. Murume wangu aiti kana akatenga zvaatenga semukadzi wake ndiri mumba kana akauya nazvo let's say atenga kana kuti huku dzakabikwa dziya. Right, kana kuti atenga mabhiso zvawo handina chinhu chinouya kwandiri chisina kukamurwa kuendesa kuna mai vake. Zvimwe zvinoendesa kuna mai zvinotanga zvakamurwa kana zviri bepa rimwe chete zvinotanga zvatokamurwa zvoendesa kuna mai. Mai ndivo vanokamura zvozoya kwandiri. Zvikanzi rimwe zuva rakaita kuti tinetsere ndire inini ndaitika ndikada kusvika panguva yekufara naye murume uyu haabvume ende ichokwadi chiri kutaurwa ichi niniwo takambonetsana. Kubva kwandakaita pamba apa ndakati ndaane boyfriend yandakaona kuti inini pachangu handina kwandinoenda ndisati ndabatwa. Right, zvandaibatirwa ndezvekuti kumba kwangu hakuna mufaro ndokubva ndachini ndega ndakuenda ndisati ndabatwa. Regarita sei ndaenda ndaiti ndichipepuka mukati meusiku ndinoona murume wangu achiita bonde eka achishandisa maoko ari eka. Apa mudzimai ari murume wangu every day 4:15 dzekuseni anobuda mumba achienda kuimba kunamatira patanenge chinamata namai vake. Zvinova zvinhu zvakadudzira kumukadzi uyu akanga atori nemwana but mukadzi uyu akanga atori nemwana yange iri nyaya yekukereke kwainamata achinditora kuti tikuratidze zviri kuitika. So mukadzi uyu akaenda but mukadzi ari kushevedzera achiti iye ndine hembe dzangu dzakasara pamba apa. Vamwene vakabva vabheja vachitizo waenda ukaenda panext door kuda kundipesanisa nevanhu vemuno kuti iwewe waenda ukatopotera uko kana uchiziva une chaukasiya hauchachiwane zvakare. Ari kuita nehembe dzake dzakanga dzakawachwa dzakaiswa pawaya dzese dzakawachwa dzakaiswa pawaya achidzoka hana hembe yakazowana hembe dzasara handizivi kuti nditora sei hembe dzangu. Izvozvi muroora uyu mudzimai uyu akadzingwa pamba nevamwene ari kupi? Akaenda kumba kwavo ende mukadzi uyu zvakaita achifonera hama dzake dzakavati enda kwasabhuku unooneka uvaudze kuti ndozvaitika. Achibva aenda kwasabhuku achibva aoneka sabhuku ndichitaura navo vanoti iwo kwandiri iko zvinozvi haisati yanyaya. Muroora haana kuripota asi timuonoora akaoneka vati achamboenda kunogara pasina hama dzake kana vakuuya kuzoripota nyaya iyi inenge yakushedzwa kuti itwe dare but pari zvino zvimuroora haana kuripota but akaoneka kuti inini ndakumboenda anogara kuguruve ikoko. Right, makambobvunza here mumwe wemadzimai akambororwa nemurume uyu ari kuti akazotiza pamba apa nokuda kwekuti hapana mufaro wanga uri mumba. Akambokwanisa here kutaura natete vemukomana kuti vambonzwa kuti dambudziko remukomana kuti remurume uyu nderei? Baba pati ipapo pamasvika ipapo ndochibvunza mukomana uyu haana vana tete vana sisi vemumba make but anavo vasiri vemumba but vari vefamily sokuti kwana baba mukuru nekwana baba munene. Achitaura natete kwanzi vena tete ndikasvika ndichivaudza nyaya iyi kwanzi shoko ravo ndiri kuseka vanongotanga kungoseka zviya zvokuti takazvimirira kuti uchauya here nenyaya iyi sei wagara uchimedzi kumashure vane zvimwe zvakawanda zvavagara vachida sei vachinzwa kuti vachiziva kuti uyu ambouya mire timbudza kuti zvakamira sei asi vaingomuudza kuti muroora zvinowanika iwewe watogara ende iwewewe ndiwo ngosati watiudza kuti zvakamira sei. Kuuya kwawaita taitoziva kuti chauya chinova chokwadi chekuti vanotoziva kuti pamwana nzodzi yavo kumba ikoko kune zvinoitika. Iye mudzimai akambokwanisa here kutaura nemurume wake pamwe murume anga nedambudziko kuti vamboenda kuchipatara kuhospitari vambonoona akavana mazvikokota vezveutano ambotarisa kuti hapana here dambudziko riri pamurume uyu. Murume uyu mukoma KB mukadzi anoti iye angasita kana nguva yekuti ataura nemukadzi uyu nokuti changa chiri paari chake ihasha chekuti akaenda kutaura naye anomuitira hasha kutorumwa nekutorumwa kana kurohwa nekutorohwa.
iye pachake murume angasina nguwa yekuti ndiye ari kuda mukadzi padhuze pake. Mukadzi ndiye aitosvika panguva yekuda kutodhonza murume kana kubata mukadzi kuti murume kuti no atingakwanisi here kusvika panguva yakadai so. Nguva iyoyo aitorwiswa kusvika pakurumwa kuita denderedzwa nemazino padumbu. Saka mudzimai uyu akadzingwa nevamwene akabva asina mwana, akabva akaita ndiye munhu akaita mwana wani. Saka akaenda naye mwana, akaenda mwana wake. Pakaipa zviri kunzi icho chekukaroi. Varume avo vakangozotadza pakuzotonga nyaya vari vega, asi mukuru wechechi uyo ibere riri mumbudzi. Vamwe vafundisi havanzwe pozhongora. Ndinonzi lukukamba ndiri kunoku kuMount Darwin. Kuri seko kuMount Darwin nhasi regatinzwe. KB iyo yekukaroi kamba demo kana tichiona vafundisi tunoti tiri kuona vanhu vanotivaka tisingazive kuti watopinza bere mumakwai. Zvakaiwana ngwarati yemufundisi wenhema uyo. Tinongoti dai vararama mangwana vachaudza vamwe kuti hazviitwi. Ndimutsoka mhuri yekwa Mavhaire nemhuri yekwa Mupetiwa nemhuri yekwa Mutekede. Ndinonzi Petrosi Mavhaire ndiri kunoku kobulawayo. Munoti kudiniko neicho che 71 ndechekuguruve kaicho. Chepaguruve icho chakanyanya. Ndinonzi maitanaka pa White House. Tobatsira seiko muroora uyu sezvo muroora pane hembe dzake dzakasara pamba apa ende vamwene vakashedzera kuti zvinhu zvese zvawasiya pano hapana chauchawana, rega kudzoka pano. Oita seiko